Murise kwese kwamuri. Zita rangu semazuva ese rinonzi Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Nyika iyi yamuri kuona seZimbabwe yadi teapot nation yadi ina sekuru 1 hanzvadzi wamai venyu i1 ndiri nechigotwa mana mama madzikoma ndinawo vamwana sekuru venyu, but tiri kutaura zvekuti anokwanisa kubatanidza kwese kwana mai nini kwana mai guru ndi Uncle Saint. Ndichitoti kwakadii kwamuri vari mhiri iyo kwemakungwa, vari mhiri kwaLimpopo, mhiri kwenyanza, muri sei vari muno muZimbabwe. Wazukuru wangu andogara ndinavo tichiswera tese, kwakadii zvako kwese kwamuri. So nhasi ndatimbokupawo zvakare update yamai ano. Tane nguva tisina kutaura nezvamai ano kana kuvaona panapa. Tine zvikonzero zvandichakuzivisai kuti sei tanga tisiri kutaura nezvamai ano, sei tanga tisiri kuuya nemavideos tichikuzivisai nezvamai ano. So chekutanga toda kuti titende munhu wese akasapota mai ano, munhu wese akamira namai ano. I just want to say a very big thank you nekuda kwekusapota kwamakaita mai ano. A very big thank you nekuda kwekumira kwamakaita namai ano kubva last year. Yes, kubva ano ane 1 day. Iye zvino ano haasi akutopinda mugore. I think ano akutoda kukwanisa first birthday. Aiwa, thank you very much. Mwari wekudenga, Mwari wenyasha zhinji vakuitire zvakanaka. Takaona vemachechi, takaona ma-individuals. Kubva patakataura story yamai ano, takaona support iri overwhelming. Thank you so much for your unwavering support. Aiwa, pana mai ano, it's one of my successful stories zatakaita. Takaona kubatana kwemaZimbabweans, patakaona rudo rwevana vevhu, vana veZimbabwe. Aiwa, ndichida kungoti Mwari wenyasha zhinji, Mwari wenyasha zhinji, Mwari werugare vakuitire zvakanaka handiti. So pari zvino vanhu vari kuziva kuti mai ano vari mumaoko maUncle Saint pamwe chete namai Zenda. Mai Zenda ndo vanga vave partners hombe pastori yamai ano. Ndichida kuti mai Zenda, mai Shumi, hanzvadzi yangu, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Thank you very much. Mai Shumi mumwe chete havana kungobatsira mai ano. I'm going to tell you a bit about mai Shumi, and kune vane vachida kubatsira futi mai Shumi pamabasa avanoita, ndichaita kuti munge muri munobatana navo. Vanenge vandibata kuinbox ndinokuconnectai kuitira kuti munge muri munobatsirana navo, nekuti she is one lady wandakaona vane passion yakanyanya yekubatsira vamwe, passion yavo yakanyanya yephilanthropy, zvekuti dai kwainzi gore rino tichange tichipa maawards muri mugore rakapera, mai Shumi vaifanira kuti vawane award yephilanthropy pano paSaint TV, nekuti basa ravakabata ibasa guru. Zvavakaita ndezvekudaiwo, mushure mekunge vaona takakushupika, Uncle Saint vasara vakamira vega mukubetsera kwataita mai ano. Uncle Saint ndo vanga vakutsvaga chikafu, Uncle Saint ndo vanga vakubhadhara marentals. Mai Shumi vakandifonera gore rimwe rakapera iroro, vakati aiwa Uncle Saint, chiregai kubhadhara marentals, ndichacreata space for mai ano pachikoro chedu. Tine preschool yatinayo kuEpwell, so tichacreata space, a room yekuti mai ano vagare comfortably pamwe chete naano vari very very comfortable, kuitira kuti mwana angari anokura zvakanaka, ivowo zvakare vange vari vanorikavhawo upenyu hwavo hunge hunoitawo zvakanaka vari panzvimbo iyoyo. Chinova chinhu chinofadza nekuti mai Shumi, mai Zenda vakabva vazadzisa chivimbiso ichocho vakapa mai ano pekugara. Chinova chinhu chakanaka nekuti mushure mekunge zvadaro vakabva mai ano vakagara ipapo zveshuwa. Mai Zenda pamwe pachona ndo vakanga vatotakura mutoro wachona wese, kubva pane sipo yekugeza yekuwacha, kubva pane chikafu, zvipi nezvipi. Mai Zenda vakanga vobatsirana namai ano, ndosamakanga muchiona takanga tisingachadzoke zvakare tichitaura uzvoni mai Zenda vari kuda tichiti mai ano vari kuda chino nechino, nekuti mai Zenda
she was just doing it from a heart, vachizviita murudo. So ndoda kuti mudzimai uyu Mwari wekudenga vavaropafadze, vavaitire zvakanaka nokuda kwekubata kwavo kwakanaka uku, vavaitire zvakanaka nokuda ruoko rwavo nopa zvinoshamisa sekudai. Ndichitaura zvakare zvamaizenda kuEpworth ikoko zvakare, she's a business lady, handiti vane mabhindauko avo avanoita vari kuEpworth, and she's one person who always give back to the community. Vane chirongwa chekuti vanobatsira nenherera, especially vanhu vanorarama nemadisabilities, vane maspecial needs. Mai Zenda vanoziva vanhu vane genuine problems, vari kuda help chaivo. Munoziva kuti hatirambe vanhu vanorarama nemadisabilities variko vazhinji vanoda kubatsirwa, but tina vashomawo vanokwanisa kutozvibatsira pamwe nekutobatsirawo vamwe zviri kwezvozvo. So Maizenda, she's there kukwanisa kuidentifya kuti ningi naningi ichokwadi vari kuda kuti vange vari vanobatsirwa. So ndo mamiriro zvakaita. So patasvika pari nhasi musi wa1 March, mai ano takabva tavarumura nekuti vakanga vabatsirwa. Ndokunga makazviona vhidhiyo ratikapesa kuita navo, vakabatsirwa nemadzimai kana ndisingachakanganise madzimai echechi ipi, kurega ndichirega kutaura, but pane chechi yakavabatsira kuti vange vari vanotangawo chimusika chavo. So Maizenda was monitoring mai ano, vakaonawo zveshuwa kuti vakutonohodha vachitengesa pamusika pavo, chinova chinhu chakanaka. Kusvika mwedzi unoyu musi wa1 mai ano vakazotsvagawo imba yavo yekuti varoje, vachishanda vachichengeta mwana wavo. So kutaura kuno mai ano vakuzvimiririra. Mai ano nerubetsero rwese rwamakaita muchivapa dzingave mari, nhumbi, chikafu nezvipi, akazovawo mwana akukwanisa kuzviitiritira, kuzvimiririra. So kutaura kunoku vakabva maoko aMaizenda, maoko maAngosendi zvakare havasisimo, vakuita zvelife yavo. So ndakungoitira izvi kune vamwe vanozoti Angosendi ko haufa mai ano. Chimwe chezvinhu zvakaita kuti tisataura nezvamai ano, number 1, taitira kuti vatangewo life yavo zviri afresh, zvisina social media. Moziva kuti pasocial media pane zvakawanda, pane zvinotaurika zvino, saka taivagadzirira kuvaprepare kuti vagone kuzvimirira zvisina kupema, zvisina kukumbirirwa, zvisina kunzwirwa tsitsi, nekuti munhu anotoona neupenyu hwake, uyezve kuti vange vaine private life yavo. Kana tinge tabatsira munhu hazive kuti takufanira takangomunanga nemakamera chete, takangomunanga. Saint TV kamera, rega ndikuzivisei, inonanga munhu kana achiri kungoda help. Kana help yapera, zvefame and zvimwe zvinozotevera anozoitawo hakari ega nevamwe. Isusu hatipo pakutsvaga mbiri nekuda kwekushupika kwevanhu nekutambura. Zvinototirwadzawo kuti tinge tiri publisha munhu ari kutambudzika nemukushupika, because tinotoziva kuti pane zvakawanda zvinogona kukanganisika, zvakafanana neprivacy chaichai. Munhu anenge asisina privacy, nyika yese inenge yakutoziva kuti munhu uyu ane matambudziko. So ndo zvandangondiuya ndizokupaiwo update pamusoro pamai ano, ndichikuzivisai kuti aiwa chapter yedu muupenyu hwamai ano pari zvino yakambovharwa. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Ndichakupai maupdates akadai zuva rimwe nerimwe. Tichange tichakupai maupdates enyaya dzimwe muri kubvunza comment section kuti ko nyaya yamama vekwaVondeo West yapapi, ko nyaya yasimba rashe kwamurehwa yapapi. Mangwana mukatibata zvakare tichange tichikupai maupdates ese iwawo, kuitira kuti munge muri munoziva kuti what's happening, because you deserve to know, because nyaya dzachona dzese dzinoda kuti munge muri munoziva, nekuti ndimi waridzi vechannel ino, ndimi waridzi webasa. Isusu tingoripo chete sevatumwa, takafanana nehove inogara mumvura, mvura yedu ndimi. So isu tikabuda mamuri, isusu tisi tinofa, tisi tinoparara. Asi mvura haizomboparara nekuti haina fish, inongoramba iri mvura mhenyu. Zita rangu ndichinzi Angosendi. For now ndichiti much love and God bless you.